Guys, hurombo huroi mufunge. Kuita chinhu chinonzi murombo, kuita chinhu chakaipa stereki. Aminoti Mwari makapasika sei ipapo kuti vamwe vanenge vari vapfumi zvavo iwe vachigara pamatafura avo vachidya varombo ava vanononga zvinenge zvichiraswa nevapfumi vanenge vachipiwa zvasaririra vanenge vachivhairigwa. Munoziva kana uri murombo guys, chero ukauya neopinion iri important sei hauonekwi semunhu ane basa, hauna kana basa because hauna mari. Koita vanozviti vane mari vakauya vaine opinion imwe isingatoiti yakadhakwa zvekudii inoteeregwa, mungave mufamily chaimo nekuti vane mari. Mari ndo munoziva chinhu chinonzi urombo. So urombo hwakaoma, urombo nhamo siyana nevanhu, nhamo siyana nekuteverera vanhu. Urombo hwakaipa, urombo handizivi kuti mari mungapagadzirisa sei, handizivi. Urombo hwakaipa. Kana uri murombo, so guys, unosvika pese pese unenge uchingoteverera vanhu vane mari dzavo. Ndiwo unenge uri mashandiza wevanhu, ndiwo unenge uchitumwa pangave pabhawa chako unotenga doro, ndiwo unotumwa because haukwanisi kutenga doro, hauna chako. Pese pese ukanzi jump unobvunza kuti hau hai, unotumwa kuita even madirty jobs ese nekuti ndiwe murombo hauna mari. Chero dai wanga wakavadzidza une intelligence dzakaita sei, une IQ yakakura sei, but the fact yekuti uri murombo hauna mari, unoonekwa semunhu asina basa, unoonekwa semunhu asina kana chinhu. Koita asina kana 4 level zvadzo, kana ZJC chaiyo haana, asi akasvika akataura nenyaya yekuti akajuma mari, akaita mari, haasi murombo. Aiwa, zvinonzwika. Vedweka urombo hwakaoma, urombo huroi vasikana. Kana uri murombo unoitiswa yese yese guys, unotumwa kutuka vanhu, ati unenge uchida kungopiwa waka 2 cents kako, unochida kutumirwa kamari kako, unotiswa yese yese, unotukiswa vanhu, unoshoreswa vanhu, unovengeswa vamwe vanhu vasina kana kutadzira, simply because you want to be given that small amount. Unotomeka sure kuti uri ku right side kwevanhu ava vanenge vachizviti vane mari. Unotomeka sure kuti unotogara uchinyengerera mai mwana kuita kunanzva pasi petsoka dzevanhu ava vanenge vachiti vane mari, simply because ukuda kutumirwa ka 2 bob, ukuda kutumirwa ka sendi iroro rokuti ugone kuzviraramira. Sometimes guys, it's not all about money, it's just about doing what is right. It's not about money. Takatopanduka kuita varoi, kuita mhuka mufunge nekuda kwemari, nekuda kwekushandiswa because tiri varombo. Zvose zvichibva panyaya yekuti hauna chinhu, uri murombo, uri kuzama kurarama. Saka unotoiswa yese yese, ende ungagoramba sei iyo iri mene. Zvakaoma vasikana. Asi sometimes ngatityei Mwari tizoti kuna Mwari kumusoro kudenga uko. Vanoshandisa vanhu vaya nekuti varombo mumafamily umu, vanotarisira vamwe pasi because imimi you have made it in life, makajuma mukasimuka, makutarisira vamwe pasi, mungangoziva kuti Mwari atipi zvakafanana, munobatsirika. Ende makaziva kuti upenyu hunochinja ku-turn around too fast, zvotosvika kuti zvabva nekupi. Ukaona murombo yayo wanga uchipa mafufu yayo ave pamusoro pako, unogona kuzvibvunza, kusara wakuzvibvunza mibvunzo isipo. Takaona mabusinessmen tichikura guys ainzi vane mari, ko zvinezvi vakanga vakuita basa rekupiwa kuita kudonetegwa, asi tikura dzainzi mene shangu iti kuwa kwebhurumengo kana rodonha rinoti bhi, rodonha zvine mutsindo. Upenyu hunochinja asikana, upenyu imhindupindu, upenyu hausi hwedu. Tinogona kuronga kuti next year ndoda kudai ndoda kudai, but zvaunenge wakaronga sizvo zvinoitika, because above you pane mumwe munhu anonyatsoronga upenyu hwako kudarika iwewo zvauri kuronga iwewe. Saka ngatingotarisirai vanhu sezvakafanana, ngatirege kutarisira varomba vapasi, ngatirege kushora varomba ava, ngatirege kuvaona sevanhu vasina basa nokuti vakakosha, ngatinzwewo zvavanotaura, ngatirege kuvashandisa kuita yese yese munhu murombo, nokuti mangwana anofuma akanonga mari. Upenyu ndozvaunoita, anofuma akaijuma mangwana. Ngatirege kudaro vedu mumafamily umu, ngatinzwirei itsitsi, ngatitakura nemutoro. Ari kutaura kana aine opinion kwayo, ngatimunzweiwo despite kuti hana kana sendi, hana chaanokontribhuta mufamily. Imi vane mari, respectaiwo vanhu vasina mari mafamilies menyu. Hatisi kurwa, but unozviziva kuti ndiwe, unotozviziva kuti ndini. Gadzisa unhu hwako. God is watching. Muve nezuva rakanaka.